penya munyanza nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana muponesi anojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo dosiya kusua kwangu senguwa dzodzekare ndifukidze nekutenda undipe nikutenda kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo simanditenga dawa wenyu narini ngaipute mwenje yese iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda nemweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo Kiwa yekudambato moyo unovawa tauya kuna Jesu ponesi wedu nekutenda touya kuchishangu chedu warapawa kaneta sakanaka kuwayo mukuna mata tinakomborerwa warapawa kaneta sakanaka kuwayo nguwa yekuna mata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo nguva yekunamata apo vanoedza toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa chinetso orapawa kaneta zvakanaka
kuwayo mukuna mata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo panguva yenamato tinofusimira chikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hakuna dambudzo orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo. Kwaziwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari panguva ino. Vhesi redu rimwe chete rinowanikwa kuna 1 Timothy chapter 5 verse ndeya 8 ndo sunga musana revhesi redu. Our sermon will be within the perspective of the sacred ordinance of marriage and the upkeep of the family. Kungadai Mwari atitungamirira panguva ino patichaverenga vhesi iri rive sunga musana wenyaya yedu. Rinoti 1 Timothy chapter 5 verse ndeya 8, asi kana munhu asingachengeti vokwake zvikuru, inzwai shona yenyanyiso, zvikuru veimba yake warasha kutenda, wakaipa kukunda usingatendi. Mwari varopafadze kuverengwa kwechirevo chavo. Manzwa pano Paul achinyora kuti warasa kutenda zvikuru akafuratira veimba yokwake, wapfuura vasingatendi. Kudai Mwari vatikomborera panguva ino. The caption of our message is do not deny the faith. Usarasa kutenda. Mwari vatiropafadze, ngatiwane nguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokukokai panguva ino pataa kusimudza mureza wenyu wekurumbidzwa nekutaura kwenyu. Sepa Mount Sinai imi garai pagomo, isi tigare zasi. Segai vana Moses vatibetsere mukududzirwa kweshoko kuburikidza namweya mutsvene. Tauraiwo nesu, mutisimbise tiri mujinga to this side of heaven. Tisimbisei kuti Kenani tofamba sei. Kana mataura nesu muri pa Mount Sinai, tichatungamirirwa negore kusvika tasvika. Tichengetewo pakanaka, tanamata naJesu. Amen. Murume akanyora tsamba ra 1 and 2 Timothy anonzi, he was a man known as Paul. Paul was a learned man. Wakanga uri murume akadzidza. Vanofungidzira vanoti vanowerengedza malanguages akadzidza from Gamaliel. Gamaliel was a renowned scholar. Akanga akadzidza vakomana vedzidzo, maphilosophers. Iye Gamaliel anga akadzidza pa murume ainzi Hillel. Saka murume ainzi Paul anga akadzidza 42 languages. He was a learned man. Chimiro chake Paul ainzi kanga ari murume mupfupi, akanga aine mhino yakatesvera kuruboshke kuratidza kuti wanga wakaremara, aive nemakumbo matetetete, swollen legs, a bowed-headed man. Kunyangwe akanga akaremara kudaro, but God had given him the gift of being a prophet to the Gentiles, an apostle to the Gentiles. Saka pamatsamba akanyora Paul anonzi, his last letters were book of 1 and 2 Timothy. He was in the jail, in the catacomb, mujail repas, asungwa na nero, waiziva kuti apa ndichadzoki, this is my last journey. Saka anonyora tsamba kuna Timothy, oti Timothy, fudza boka ra Mwari. Saka tsamba ra 1 and 2 Timothy anowerengedzwa, ounganidzwa, anonzima pastoral letters, matsamba ekufudza kereke ya Mwari. Kuna 1 Timothy chapter 3 verse 15 to 16 anoti,
iwe Timothy, kana ndikanonoka udza sangano raMwari nevana vaMwari kuti vanofanira kufamba sei muimba yaMwari. Therefore mapastoral letters anoburitsa chipfungwa huru chaanoda, anopreserve inonzi ecclesiastical order, purity and sanity of the church. Therefore Paul ari munjeri, he was not concerned nerufu rwake, moyo wake wanga wakatarira sangano nemission. Saka anoti kuna Timothy, kana ndikafa my personal Calvary is approaching. Bandoda kuti uzive chinhu ichi, kuti sangano raMwari rinofanira kuchengetwa sei. Church haifaniri kufa, ngairambe iri alive mukomana unouya. Chero ndikafa, the church has to be kept alive. Jesu nokasika kuuya. Saka tsamba raanotaura kuti church, vanorarama mukati mechurch, vana baba nana mai, vakomana navasikana vakatenda muzvokwadi, havakanganwi kupreserve the pastoral mission of the church. Basa and the shoulders and the burden of the church, kuchengeta the members who have believed in the movement and those outside vasati vatenda. Pamunoparidza vhangeri raramai zvakanaka. Saka anoti musarasa kutenda. Timothy, dzidzisa sangano, vakabvuma the call of God, vakateerera kurira kwehwamanda, vasakanganwa, vasarasa kutenda. Chii chinonzi denial of faith. Rega timbobata tisatabata vhesi redu. Denial of faith ndo yakaitwa na Saul. Saul aona hondo yavaFilistia, moyo wake wakavhunduka akatya. Mukati merima anobuda with the commando soldiers of Israel. Obuda usiku overevedza nerima, honovhunzira kun'anga yekuEndori. This was a sign of apostasy. Kwaiva kurasa kutenda, wanga watsauka kuvhunzira kun'anga. It is a sign of apostasy. Zvakaitwa na Herod, who was one of the kings of Israel, of Rome. Mazuva iwayo Herod anonotora mukadzi wemukoma ove wake kubreka a marriage covenant, kuita makuna oupombwe anotsurwa na John the Baptist. That was a sign of apostasy. Kwanga kuri kurasa kutenda kwakadaro. Zvakaitwa na Ananias na Safira, apa mweya utange basa. Pa day of Pentecost vanotengesa nemuzita raMwari, vachitengesa stand, voisa muzita raMwari, imwe vokamura voisa kumba, imwe voyana muzita raMwari, vakatengesa church ikabidwa pazita raMwari neagenda yePentecost, vakafa. It was a sign of apostasy. Saka Paul ari kunyora panapa achiti avo vasingachengeti vekwavo vakafanana navaheden, but they are worse than infidels. Ma-infidels ndo ng'anga navaroi navavuki vanopikisa nekurwa pashoko raMwari, vasingatendi Mwari wokudenga. Vakafanana na Tutmos the third, mambo weFaro, akaenderwa na Moses na Aaron, onzi tendera vana veIsraeri vabude muEgypt vaende kunondonamata Canaan. Asi anoti Genesis chapter 5 verse 2, Mwari ndianiko wandingatendera Israeri kuti ibude muruoko rwangu? Who is thy God? Pfungwa shoma dzakabuda dzeatheism. These were infidels. Vairwa vana Nebukadnezar, vaisatenda kuti Mwari ariko, but vari kunzi ava vatsauki vashoma. Vana avo vanoramba kuchengeta hama, zvikuratidza kuti n'anga nevaroi vakasutswa nemadhimoni, but their demons are less than the hypocrites in the church who are more possessed than infidels. Vasingachengeti hama, vanovenga hama, varevi venhema, kungoti madhimoni en'anga nevaroi anoitwa zvekusvikirwa nekubuda usiku. But iwe wakatenda baba amo namaidhoka, your demon is smart that you are in the church, but you are the very hypocrite who are an enemy against God. Ungadai Mwari atibetsera pamusoro penyaya iyi. Chinondibata mukacherechedza kusachengeta hama. I'm reminded panyaya ya Joseph, ya David na Joseph. Mukatarisa zvakanaka, vanoverenga vechiJudha vanoti Jese aive nevanakomana 8, but pa 8 brothers akanga asingadiwi ndi David. Vanoverengedza vanyori vana
mahistorians ekare vanofungidzira kuti Joseph akanga ari mwana womusango, a bundu boy. Saka mukatarisa, Joseph ndiye aifudziswa mombe, aifudziswa zvipfuwo mukati mezvikara zvesango. Marangarira zuva riya after 40 days, Mwari vomutungamirira woenda paValley of Ela, anotaura mashoko esimbiso, anoti pamberi paMwari, oti ndasangana negiant iri, asi Mwari munondirwira, makandirwira pamavoko embada nepamavoko eshumba, ndiri kusango, kumafuro, kumagreener pastures. Zvinoratidza kuti ari one David maifudza makwai nezvipfuwo pazvikara zvesango zvinotyisa. 11 brothers vakagara kumba. Why? Vaiti chero akafirako, who cares? Haasi mwana wekwedu, mwana wemusango. Saka munozivei, kurasa kutenda, chengeta vana vakauya mumusha, hauzivira mangwana pamwe ndi David. Ngatitarisei pana Joseph. Joseph waigara kumba, 11 brothers vachifudza makwai nemombe mukati mesango. Nekuda kwaive nezvikara zvesango zvinotyisa zvekuti vari 11 vaibatsirana kurinda zvipfuwo, but David ari one waichengetedza zvipfuwo ari one. Vaiti chero akafirako hakuna angamurangarira nekuti hazi mwana wedzinza redu, anobuda ndiani. Zvekare mwana womusango, vanganiko vamunogara navo ve-extended family vamunorasirira saDavid, muchivasiya vakadaro? Vako vana vanodzidza zvikoro zvemhando yepamusoro, iye mwana wemukoma akafa kare, mukoma anoshayiwa 4,000 bond achidzidza kuruzevha anofamba 30 kilometers. But munoimba muri mukati mechechi, ndamirira Jesu kumuchingamidza. Wamamirira ndeupi nai mukoma nai baba, muchikanganwa vekwenyu. This is a sign of apostasy. Marasa kutenda, mafanane neuyo unovhunzira kun'anga nevaroi namasvikiro. Mwari atibetsere, dzidza kuchengeta vekwako, chengeta hama, usarasa kutenda, forgetting your brothers. Uchiita zvose uchibatsira namadzisahwira vekwako, uchivarasa vachishayiwa mafuta ekudira mukati mepoto. Vanomira 5 minutes mai vakatarira chigubhu chezim gold chisina chinhu for 5 minutes vakatarira, asi uchiita zvekugochera amanesha Mwari, uchigocha mukati meHarare kana Bulawayo wherever, uchitogocha. But mai nababa vachibayiwa nemupangara neminzwa kumusha, ivo vakachengeta. Nderipi vhangeri ramunoparidza baba? Chero mukanzi elder, nderipi vhangeri ramunoparidza papulpit? Mwari atibatsire. Kana dai church yaita nominating committee yehama dzenyu, todziunganidza padzoita rundaza, toti tibetserei, tada kuvhotera baba Ningi vave head elder, mai Ningi vave dhoka. Zita rako ringapinda mudariro here? Zita rako ringavhoterwa here kunzi aiwa ava vanonamatava ngarivhoterwe, ngavafudze boka raMwari? saTimothy, chechi haifaniri kufa, shuwa kereke yaMwari ingararama here ikapreserva ikachengeta hama? Dzidza kuchengeta hama, usakanganwa hama. Vana vehanzvadzi unotovatumidzana mazita. Mukatarira panapa, anasi haasi mangwana, hauzivi zvamangwana. Tarirai David uya wavairamba hondo paValley of Ela, zvaoma gona ng'ombe rakanga rakadonhera pana David. Hondo yaGoliath yakadonhera muruoko rwaDavid, akava mambo kwaJudha. Rudzi rwose rwekwaJudha rukatevera David nekubako, vakatanga kutaura kuti naiwe uzive kuti tiri hama. Sede tembo riya ra Adam kuna Eve ndo ravakatanga vakuita kuti isusu tiri bonzo nenyama. Hauzivi here kuti tiri hama? Ndinasi haasi mangwana, munomurasirira muchiti hazi wekwedu. But hamaiziva kuti hondo dzemumusha dzimwe dzacho dzinoda iye David, pamwe gona ng'ombe rinozara pamusoro pake. Hondo dzaGoliath dzemumusha dzinoda iye wamunoramba mukati momusha muchiti ndeve extended family. Unoziva here zvamangwana? Zvikada ndiye achava mambo kwaJudha, muri yose kwaJudha muchachengetwa naye. Nguva dzekuomerwa dzichasvika. Rangarira kuchengeta hama, hauzivi ramangwana, but God knows. Learn to kuchengeta hama, dzidza kuchengeta hama, hauzivi ramangwana my brother, hauzivi ramangwana.
That's why Exodus chapter 20, the 5th commandment, ichiti kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako agowanda panyika. Zvinoreve the law of longevity. Sei muchikasika kufa muri kuaplya guva chop mai munoramba vamwene kuita mai vanoswera vari pamushana muripo baba murume wako aenda kubasa vanomuka na 11 vamwene vakabva kumusha kusvika na 3 p.m. havana chavadya nekuda kwei nekuda dhimoni rekunyima. Mwari ngaatibetsere. Ndimwari upi wamunonamata? You have just but denied the faith. Marasa kutenda. Let's go to the drawing board. Ngatidzidze kudama. Tararai panyaya ya Joseph. Joseph ari mukomana zvinonzi akarota hope to the 11 brothers na baba na mai. Ndarota baba muri zuva, mai muri mwedzi, vakoma muri masters, but mese mandipfugamira. These were celestial signs preaching to a terrestrial level. Zaive marizo zemuchadenga. Razati imi baba ndimi mune light. You have the greater light in the home. Mai muri lesser light muri munhu. Vakoma vanotoredzera pana baba na mai. But mese muchandipfugamira. Anotarisa zvekare. Anorota zvisote zvewiti. Zviri 13. Ndarota zvichindipfugamira. Wheat was the economic survival. Ndio yakanga iri agro-based economy. Ndio yave economy yekwa Israel. Saka ari kuti zve-economy ndaona mandipfugamira ndini nishakuraramisai. But vanomutora, vanomuramba, hatred, stigmatization, vomusaura parutivi, vomukanda mugomba, nyasha dzamwari, anotorwa namaishmaelites, anonotambudzika mamapotifa, oenda mukati mejeri. But after 22 years, ramangwana hapana anoriziva, after 22 years, kwa Israeli kuKenani, Mesopotamia, nyasha dzamwari, why vanotendera matambudziko kuti tizive patakaputsika, kunoita nzara in promised land. Vanotevera kuEgypt, but kuEgypt kwa vanosvika Joseph ava prime minister. Ivo vamunoramba vana Josepha. Dzidza kuchengeta hama. Dzidza kuchengeta hama. Ramangwana ndiye nanoriziva. Nasi ahasi mangwana chiKristu kuchengeta hama. Even murume anonzi Legion wagara mukati memacemetery akasungwa mbera dzakondo namadhimoni. But Mwari Kristu pauzima wamuwanira nyasha wasunungurwa. Anoti Kristu ndoda kukutevera. But Jesu anoti aewa, don't follow me. Go back to your relatives. Dzokera kuhama dzako unodzudza zvawakaitirwa naKristu. Baba musati maparidza, musati madoneta mukati mechurch. Go back to your relatives and do what is right. Dzokera kuhama dzako utaure zvawakaitirwa naMwari. Let's go back to our relatives. Tirarame zvinotaura denga. Kana vavakidzani vako tikavadaidza toti itai nominating committee, vangakuvhotera here? The greatest argument for witnessing are those who live the life of Christ. Vanorarama sekurarama kwakanga kwakaita Kristu. Mukatasa Joseph, vakoma vamupfugami vanosvika vari 11. Zvinonzi Joseph vasvingosvika mucorridor yepalace. Vakoma vose vanopfugama pasi, kuhwarara pasi. But Joseph remember 22 years back the dream was fulfilled. Joseph anochema namasodzi ovaisa patafura oti chakandiparadzanisa navo, it was jealous and unbelief. Anoti chinyiko, anoti vapei chikafu, vaisirei chikafu, vese vanoisirwa chikafu vari 11. Oti wanzai zvakawanda pana Benjamin, mukomana muduku, akanga wari wemba yekwamai vaJoseph, his only young brother. Otarisa kuti godo richiri pakati pavo here, but anocherechedza kuti vakugutsikana nezvavari. Joseph anochema, oti Mwari, ochema pamberi paMwari, osangana nemabrothers ake, ovaregerera, kunyange vakamuitira zvakaipa. The Spirit of Christ, let this mind be in you, which was in Christ, the God-man. Wakazvininipisa wakafanana nomunhu, wakafira munhu. chiKristu kuregerera. Sei usingaregereri nehama dzako iwe? Sei usingaregereri vamai vako iwe? Sei uchivenga vana vekwamai vako? Unovasungirira, kusungirira kwakaoma moyo kunge dombo. Sei usingaregereri vana vekwamai vako? Hama neshamwa, shamwa unotadze kuregerana nadzo wani. Madzisahwira munotadzirana, but unodziteera. Sei vekwako uchivaramba?
sei uchivaramba. But Joseph after 22 years anovapikira kuti baba vafa, vakoma vanobvunda, anoti vakomana hamusimi makadaro raive zano raMwari kuti tichengetwe mukati meGosheni. Ndakufa asi Mwari uchakuvhizitirai. Handibhadhari zvakaipa nezvakaipa. Mwari akanga atitungamirira. It was by the providence of God. Iva a peacemaker among the relatives. Sei uchinamata muchiparidza papulpit, kana muimba munoimba, kana munorarama zvakaipa. Tisava savanyengeri vaFarisi vakanaka kunze, asi mukati ari makuva akafa. Ngatidzidze kuda hama dzedu like Joseph munguva yedrought, masailo azara, wakachengeta vana vekwamai vake vakasafa nenzara for 7 years, achivachengeta back in Egypt in exile. Sei iwe ndoonowana vana vekwamai vako hauvadi, mai hauvachengeti kana baba, munozoda kutenga makofini anotyisa pamakuva. Sei tarasa kutenda, chengeta hama ichiri mupenyu. Ndi munoparidza state of the dead, akafa hapana chaanoziva, kunyange nemugove haachina. Sei muchita madana nezvinotyisa parufu. But kana munhu achirarama vanoshayiwa, kunyange nekuzvipatara hakuendi. But kana musi unofa vanhu, ivo vanonamata vembe yekutenda, munove makaita convoy yemota makananga kuguva, marasa kutenda. Sei muchitenga guva, muchitenga machira anotyisa parufu. But mai vari vapenyu vaishewa chokufuka. Mwari atibetsere tive vanhu vatsvene vanoziva kurarama zvakanaka. Tichengetane sehama, tirarame zvakanaka. Murume anonzi Job, ndomudai. Job anowirwa nematambudziko. Bani mukaverenga Job chapter 29 verse 13 to 14, anotaura pamberi paMwari kuti ndaibatsira nherera neshirikadzi. Shirikadzi dzaimba nomufaro nekuti ndaidzichengeta. Imwe minamato yakaita kuti Job arangarirwe kwaive kuchema kweshirikadzi. Aidzirangarira nekudzibatsira. Sei tisingarangariri the underprivileged? Evangeli ngatidzidze. Let's go back to the drawing board. Mwe mutaura ndoda anoti sei mumwe anotoramba vana vehanzvadzi, unotopa mazita kuti gora romumusha mabonga, hativazivi, havazove dzinza rekwasamaita, havazove dzinza rekwamofu, vanodei mumusha, motovapa mazita amadunhurirwa anotyisa. Unonzwa vana mwana achipiwa zita rekunzi mistake, mwonzi coincidence, mwonzi chance, ese aya mwonzi accident. Mazita ekuti wakanga usiri pa divine plan, hatikuzivi, but nasi haasi mangwana. Ngatidzidze kuda hama. Unoziva here ramangwana? Judges chapter 11, I'm reminded of a man who was known as Jephthah. Akazvarwa ari nekuda kwoupombwe, anga ari mwana womusango, ndobva audzwa nababa pamusha. Zvinonzi vana vekwavahosi vanoramba Jephthah voti hatikuzivi, kana baba vedu vakafa hatidi kuti uzoreva nhaka ibva pamusha. Vanomutandanisa vomudzinga, but nhasi haasi mangwana. Amuzivira mangwana iyi nguva yavhamba. Jephthah became the mighty judge in Israel. Ndiye akava one of the judges, powerful judges in Israel. Vaya vakoma vakazouya mukati meruoko rwake vakachengetwa naye. Nhasi haasi mangwana. Usabata nherera neshirikadzi. Musabata nherera neshirikadzi. Muchidzichengeta zvakaoma. Vako vanonomuka vakarara. But mwana wenherera akasiyiwa asina chinhu, unomutsa na 4 AM. Hazvina zvakaipa kumutraina hard work. Sei usingafananidzi vana vako nevake nauyo? Sei iye achidya na 3 PM ivako vachidya na 10? Ngatidzidze kurarama zvamandorokwati. Ngatidzidze kwe very faithful before God. Mwari unotarira pamusoro penherera neshirikadzi. Dziripo shirikadzi dzinochema muchiine simba, makachengeta vanhu vakawanda mukati moruoko rwenyu, but vose havachakurangarirei. Mave shirikadzi, but zivaiwo kuchemera shirikadzi. Chero vanhu vakasakurangarirai, kune shirikadzi Kristu wenyu unokuchengetai nekukurindai. He remains the faithful husband. I'm reminded in 1 Kings chapter 4 verse 1, kwakanga kuine 2 Kings chapter 4 verse 1, kwanga kuine shirikadzi yakafirwa nomurume, but yakachema pamuprofita waMwari ikati, murume wangu wakandisiya ndine zvikwereti, handichina chokudya, but yakaziva wokuchemera, ikachengetwa, mafuta akasepera mukati memba. Shirikadzi, ziva ikwe kutura masodzi,
Kristu mbune unokuchengetai pauzima, haakusii makadaro. Variko vane mastress mukati memba, vakazvara vana vakawanda but havachengetwi. Ishirikadzi dzichiri kurarama. Jesu unokuchengetai. Jesu unokuchengetai. Varipo vana baba nana mai makasirwa nherera mukati memusha, but munoita nherera dzekugadzira kuti dzive shirikadzi. Ana Hagari, baba Abraham, baba vanoparidza mukati mechechi, vanotomira vachiannounsa maannouncement, vana mai vachitaura, but munoabusa nherera neshirikadzi. Vana baba kutotorera nherera moichengeta. Mwana ari 13 years asati aziva kugeza, imi munomutora move mukadzi wenyu, momumitisa, momusiya asisina murume, mogadzira yave shirikadzi iri mwana duku. Kuita shirikadzi dzokugadzira mukati memba. Uyo akadaro warasa kutienda, wafanana nemuhedheni. You are just worse than an infidel. Varume vana Legion, the main of Decapolis, was possessed with 5,000 to 7,000 demons. Hana chaiziva, he was just but innocent. But imimi makasutswa kuvhura Legion. Zvoda denga kuti ritisunungure. Ngatidaidzane paaritari. Tire urure Mwari tire zvakanaka. Ngatidzidze kuchengeta hama. You have just but denied the faith. Warasa kutenda, my brother. Chero kadin, you have denied the faith. Warasa kutenda. Let's go back to the old paths. Zokai kunzira dzekare. Tivunze Mwari, ndiyo here nzira iyi. Marasa kutenda, my brother. Zokera kuhama dzako like Legion. Usanditevera, ndo zviri kutaura Jesu. Go back to your relatives. Urarame sezvinoda denga. Batanidza hama. Zokera kuvana vamai vako. Be the peacemaker. Rarama zvinoda vana vaMwari. Kuti isu, let your line so shine, and that will reveal the works of God. Voti vanonamata Mwari wokudenga. Sure vana Ruth vangateverere kuna Naomi kuti imimi kuva Moabites handidzokeri. Ndonamata Mwari wamunonamatai. Ndokuteverai. Kana muchienda Israeri, ndichaenda Israeri. Kana muchifirako, ndichafirako. Varipi vakadaro. Very faithful. Vakadaro. Let's shun unfaithfulness like lepros. Mwari atitire zvakanaka. Tidzidze kurarama zvakanaka. Do not deny the faith. Keep the faith. Jesus isn't to come. Revelation chapter 14 verse 12. Here is the patience of the saints who keep the commandments of God and have the faith of Jesus. Vachiri kuchengeta mtemo wechishara. Kuchengeta mai na baba nehama neshamwari. Ndokunamata kwamandoro kwati nekwazvokwadi. Ndokukoka pamunamato ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga tokutendai. Tibetserewo sesangano, tirarame sezvamunoda. Tidzidzisei kuchengeta hama neshamwari nevemumba. Bvisei kunyima, bvisei mweya webitterness, mweya weunforgiveness. Tidzidzisei kuve nemoyo murefu. Tidzidzisei kurarama chiKristu. Tibetserewo not to cling to our individual rights, even to cling to political correctness. Tipewo simba rekurarama saKristu. Where we think we are politically right, we should see and observe others for redemption. Tanamata na Jesu. Amen. Sokora kanaka kunesu vafambi abotino enda pasipo asimuponesi achazo uyaje kutonga umambo wake ariku uyane kukasika Jesu je ariku tutoka devafambi wake vachazotora apo Jesu ouya makuwa hekare apo vanorara vafambi vakafa na Kristu vachazarurwazve vanhu vanomuka vachapona pamwe na Jesu arikuuya nekukasika Jesu je arikudzoka nevafambi vake vachazo
wachazotora hapo Yesu ouya. Tichasanga na kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa, waponesi wachava pasirese, wanamate mambo wedenga. Arikuya nekukasisa, Jesus arikutoka. Nevafambi wake wachazotora hapo Yesu ouya. Haleluya, amenize haleluya, nekudawirati tichashika na matasimbira kufaradakara, topeka mbiriye kudenga. Arikuya nekukasika, Jesus arikutoka. Nevafambi wake wachazotora hapo Yesu ouya. Haleluya, amenize haleluya, nekudawirati tichashika na matasimbira kufaradakara, topeka mbiriye kudenga. Arikuya nekukasika, Jesus arikutoka. Nevafambi wake wachazotora hapo Yesu ouya. Jesu mnonore wangu, Muri